Good morning, my brothers and sisters in Christ. Tirikusangana mangwana ne ano mukati mokugovera na shoko raMwari. Tichitora zuva ranhasi Matthew 4 verse 1 to 11. Toda kutora theme kana kuti dingindira ratinofamba naro rinonziro God's guidance in difficult situations. Kutungamirira kwaMwari munguva yakaoma zvino. The atma situations akaoma mukati moupenyu hwedu atinoda kutungamirira kwaMwari. Muchaona vadikani kuti iko tenzo reJesu Kristu anosvika munguva yokuomerwa panoedzwa na Satan. Anofamba rwendo rwake asi Mwari vanomubatsira mukati mesituation yanga inayo. Chikonzero panguva yokuremerwa, panguva yokuomerwa akanga achitora mukana wokudzokera kuna Mwari. Tinokurudzirwa vadikani kuti panguva yokuoma kwezvinhu tidzokere kuna Mwari. Jesu achipinda mukati mewilderness kana mukati merenje anotanga kusangana newakaipa, anotanga kusangana na Satan. Uyo anoziva kuti iko after 40 days of prayer and fasting achinamata anosvika panguva yokuziya nenzara. Anoedzwa kuti asandure matombo kana kuti mabwe kuti ave chingwa. Asi nokuda kwokuziva kuti wakaipa anondivandira, anodzokera kupa reference kushoko raMwari achitaura kuti zvakanyorwa zvichinzi munhu ararami nechingwa chete asi neshoko rinobva kuna Mwari. Shoko raMwari ndo rinotipa upenyu, ndiro rinotisimbisa. Mukati moupenyu tinosangana kana navasikana chaiwo chaiwo. Dzimwe dzenguva vanomirirwa nemota. Mota inoti apinde mairi. Asi munhu anofanira kuti asimbe kukunda kunyange nemiedzo. Dzimwe dzenguva umwe anenge ari pachwo pachwo panenge achienda. Asi anokurirwa nemiedzo, anopinda mukati memotikari, anosangana nemiedzo. Iyo inogona kumukanganisa upenyu hwese. Asi nhasi vasikana ndoda kuti mukasangana nemedzi yakadaro, mutaure kuti munhu haafambe nemota chete asi netsoka dzakapiwa naMwari. Miedzo yatenzo Jesu Kristu inoenda kumberi. Anosvika panguva yaanotorwa achienda panzvimbo yakakwirira mukati metemberi. Nokuti wakaipa wakaziva kuti Jesu anopa reference kana kuti anodzokera kushoko raMwari. Anotanga wakaipa Satan anotanga kumukotera kana kuti kumutsvagira reference inobva mushoko. Anobva taura kuti iko chizvikanda zvinobva pano vatumwa vaMwari so zvakanyorwa mukati meshoko vagokwanisa kukugashira, vagokwanisa kukurwira. Asi iye anoti zvakanzi usaedza tenzi Mwari wako. Anoramba achimira neshoko raMwari. Wakaipa anoziva kuti munhu ari panyika anoda zvinhu zvoupenyu. Anomutora zvakare anoenda naye panzvimbo yakakwirira. Omuratidza upfumi hwese hwepanyika, upfumi hwese hwepasi pano. Asi Jesu anoramba kuedzwa, anokunda muedzo nokuti anofamba naMwari panguva yokuedzwa nenguva yokutambudzika kwake. Our theme, God's guidance in difficulty situations. Mwari vanotitungamirira munguva yokuedzwa, munguva yokuremerwa, mazuva ese eupenyu hwedu. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Pamuri kutanga zuva ranhasi, zivai kuti hamuri tange muri mega, munoritanga naivo Mwari pachavo. Vachafamba nemi, vachakurwirai mukati mema difficult situation eupenyu hwenyu. May God bless you and be your guidance throughout the day. Thank you. Ngati namatei. Muzita raBaba, Nero Mwanakomana, Nero Mweya Unoyera. Tinokutendai Mwari wamasimba ose. Imi mune nyasha dzinogara nokusingaperi. Tinoziva kuti mukati moupenyu huno tinosangana nemasituations akasiyana siyana. Masituations anotivhiringidza muraramiro wedu. Asi tenzi makakunda nokuti makaramba muchidzokera kushoko. Makaramba muchiwana reference kushoko rinova ndiro ramakataura kutiko
Kana tikariwana tikarichengeta tikafamba naro rinotipa upenyu. Ropafadza ikomborera vana venyu mukati mezuva ranhasi. Muvarwire Mwari kune wakaipa. Mukati meguidance nomukati mukurarama kwavo imi Jehovha mugovatungamirira. Tanamata takumbira zvose izvi nokuna Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Chikomboro chaMwari wana masimba ose chikutungamirai nokuchengetai kubvira zvino narini narini. Amen. My name is Reverend Father William Mutukwa from the Anglican Church, Harare Diocese. Thank you.